kombi kunzwa kwandiri kutoita izvozvi nekuti hatichikuita mashoko ekungonzwa nevanhu, tazonyatsodzwa nevaivepo kuti kombi dziya dzinodana kutakura vanhu 17 iri kunzi yanga yakatakura vana vadiki vanobva kumazvikoro zvedu zvepasi kugrade 7 izvi vanosvika vanodarika makumi 4 vanga vari mukombi iyoyo. Saka kombi inonzi yakaputika vhiri remberi kubva yatanga kupidiguka. Saka yapidiguka kudaro pane vana vashaika, vakashaika izvino vanosvika vana nadhiraivha wechishanu. Vana ivavo tine vamwe vachiri muchipatara vakakuvara zvakaipisisa. Taona izvino kwane vashanu vari kuVictoria Chitepo, asi patauya kuno kuMutare-Nyanga Hospital tawana vamwe 3 vakakuvara misoro, 3 zvakare vatorwe vaende kuVictoria Chitepo kunodiwa kuti vagoitwa max-ray yemusoro nekunyatsorapwa zvakanaka. Ndakakudzwa maambulensi achitirira kuroti anozvifungidzira kuti mwana akakuwara. Temutemu ndakazorisivha call kuti vana vakuwara. Ndikubaya kuchipatara ukazonzwa kuti dhiraivha wacho wafira pasipoti nevamwe vana 4. Chandinoziva ndechekuti dhiraivha kubva kare nekare temutrust anga asingamhanyi kuti tine mhuri yekwasauramba tine urombo nekurasikirwa nadhiraivha bhosi mazuva ese anongoenda nevana achidzoka. Chero akanonoka anotofuna kuti ndiri pakati ndiridai vana ndiri kuuya. Munhu angari was a parent, munhu angane rudo, but unfortunately tina mwana vakazoshayawo ngoti hatizouya efamily. I know ndongoziva kuti tichangonyaradzwa naMwari pane vasara ivava tongotenda government kuti yapindira yatibetsera